Murume anogara kwanyatsi nekuchitungwiza uyo ane mudzimai akafa nguva yadarika. Ivhu repaguva rake rikazotorwa ndokudyiwa nevamwe vakadzi vemunzvimbo iyi. Vachiti vairapira mumwe wavo ainge akazvitakura anoti muchakabvu uyu aive kumuka chipoko icho chiri kuuya mumba maanorara chichigwedebudza midziyo nekuchema. Hello guys, welcome to my channel. If you're new to this channel, please subscribe, press the notification bell so that you cannot miss out my next videos. Kune avo vakatosubscribe kudhara tokutenda neritsigiro rwamunotipa. Ndimunotipa simba nemanyukunyuku ekutambe tichienderera mberi tichikutsvagira nyaya dzakasiyana-siyana idzo dzatinotora pamasocial media platforms akasiyana-siyana, panga paFacebook, Instagram, Twitter kana nepaWhatsApp. Nyaya yatinayo nhasi inyaya inosiririsa, inyaya yakaitika kuchitungwisa. Apo pane mudzimai akavigwa, mudzimai uyu ainzi aipinda chechi yepostori, so akavigwa kuchitungwiswa kwanyatsine. Saka zviri kunzi musi wakavigwa mudzimai uyu pane mamwe madzimai maviri akazoonekwa achinokora ivhu repaguva rake vachiita sevachidya, izvo zvavanoti hanzi kurapira nekuti vakanga vaona chitunha. Tisingazoziva kuti ivo zvavakapinda vachiona chitunha vainge vasingazvizivi here kuti munhu akazvitakura hadi hatenderwi kuti achipinda mumba mune chitunha kana kwakuitwa body view. So zviri kuzonzi nemurume wacho dambudziko raapo ndekuti mudzimai uyu ari kumuka chipoko achiita se achifamba mumba achichema. Saka murume achitaura kuti hanzi nerimwe zuva akatona mukadzi wake achipinda, akatosvinura kutomona bherebhere, akasvinura achipinda mumba. Dzimwe nguva hanzi anomboona achitange madzengerere kunge asiri kuona zvakanaka kunge aridii. Saka hanzi anogona kuzongomufuratira obva atanga kudii kuchema. Hanzi dzimwe nguva anouya achigwedebudza midziyo mukati memba achirasa-rasa zvakasiyana-siyana. Kana kuti dzimwe nguva anonzwa mutsindo panze, munhu achifamba panze, kana kuti anonzwa mutsindo pamusoro pemba. Saka hanzi izvi zviri kuitika even kune mutwini wake, nokuti mukadzi yanga ane mutwini wake inga inaye. Saka hanzi zviri kuitika even kumba kwemutwini wake, ari kunzwawo mafootsteps emunhu panze, asi akatasa panze paipa haasi kukwanisa kuona munhu wacho, achinzwa futi nemafootsteps pamusoro pemba. Tisingazozivi manje vadiwa, nokuti uyu murume ari kupomera vakadzi vakadya ivhu pai paguva kuti zvinenge zvine ndo zviri kuita kuti chii mukadzi uyu amuke. Uyezve rimwe dambudziko hanzi paakafa pacho akavigwa akapfeka gemenzi remufundisi wekuchechi kwavo. Saka murume achitaura zviri kuita sekuti vanhu vakadya ivhu ava negemenzi iri pamwe ndo zviri kuita kuti chii mukadzi amuke. Ndo matauriro azviri kuitwa nemurume wacho anenge ari kutopa mhosva chii vanhu vakadya ivhu nevanhu vakapfekedza gemenzi. Saka tisingazozivi vadiwa tariri pachivanhu chedu chaicho kuti kana munhu achimuka achimukira kumba kwemunhu achiuya achichema kana achigwedebudza achidi, tingati zvakonzereswa nevadyawo ivhu here kana tingati munhu akafaine chigumbu? Nokuti kazhinji tinonzwa chinzi munhu akafaine chigumbu kunyanya kune munhu anomukira munhu iyeye akamugumbura kana kuti aakatadzirana naye ndoko anomuka achiita se achienda. Asi dai kuri kunzi aringomuka achionekwa murodhi kana achionekwa paguva, taiti pamwe vakadzi ava zvishuwa zvavakaita ndii ndo zviri kuita kuti munhu amuke. Asi zvaari kumuka achienda pamberi pemurume wake zviri kutoratidza kutoti murume uyu mukadzi uyu akafaine chigumbu towadzi murume, nekuti murume ndiye ari kumuona, mutwini haasi kuzoona zvake, aringonzwa mafootsteps. Asi hatinazokwanisa kunzwa kunzi mukadzi uyu afanei chamuuraya kuti chii chikonzero chaita kuti di azofa. Kana titi akafa neaccident kana titi chii, ndokuti vamwe vanonga vachizoti upenyu hwakaita sei hwadamburwa munzira, ndosaka munhu ane chigumbu chainacho. So ndenyange tinai vadi vatariri, mozotudzwa zvamunofunga kuti ndizvo zvinoitwa here kuti munhu kanga waona mutumbi wemunhu une pamiri unofanira kudya ivhu racho? Chii unorapira sei kana wazoona maenda kubody view wakazvitakura ukanga waona mutumbi wemunhu? Unozvirapira sei? Ndozvazvinoitwa here kudya ivhu remunhu? Tingati kudyiwa kwakaita ivhu uku ndokwamutsa munhu here? Tingati gemenzi raakavigwa naro ndori kuita kuti munhu amukire murume wake chipoko here? Mozongotudzwa mucomment section zvamunofunga. Mosvikira zvakanaka.